Okay, mangwanani vakomana nevasikana. Mangwanani ndoda kuti masikati zvichienderana nekuti munenge muri kupi pasi pezuva. Toti zvekare madekwana. Saka nhasi ndikutanga ndauya nemaanza tevera. Number 1. Inguva ipi inowanda tupuka? Saka A tina mapewe, B maenza, C chando, D chirimo. Saka zvanzi maenza ndiyo nguva inowanda tupuka. Number 2. Se vanhu vachifanira kuzorora musi wechisi. Se vanhu vachifanira kuzorora izuva rekunamata, B izuva resimbe, C izuva rokuchema, D izuva rinoyera. Saka minduro yedu ID chisi, izuva kana kuti mwaka unoyera. 3. Zvipfeko zvinonyanyodziya zvinopfekwa mwedzi upi? A zvita, B gunyana, C chikunguru, D kurume. Saka minduro yedu ndekuti zvipfeko zvinonyanyodziya zvinopfekwa muna chikunguru. Mwaka upi unowanikwa mwedzi unozorora midzimu? A zhizha, B chirimo, C matsutso, D chando. Mwaka upi unowanikwa mwedzi unozorora midzimu? Izhizha, A. 5. Uswa hunooma mwaka upi wegore? Uswa hunooma mwaka upi wegore? A matsutso, B chando, C mainza, D chirimo. Uswa hunooma muchirimo. 6. Mwaka upi usingadiwe nesimbe? Ipa chikonzero. Zhizha nekuti panenge pachiitwa basa rakawanda rokurima uye kufudza mombe, saka simbe hadzifarire zhizha. Number 7. Mugore mune mwedzi mingani? Mugore mune mwedzi mingani? Handiti takaita anandira kukadzi kurume. Mugore mune mwedzi 12. Number 8. Zuva remhondoro risingaitwe mabasa emumunda rinonzi chii? Zuva remhondoro risingaitwe mabasa emumunda ndo izuva rinonzi rechisi. Handiti chisi. Number 9. Gore rine mwaka mingani? Gore rine mwaka mingani? Kana chiti mwaka tikutaura nazhizha, kana kuti maenza namatsutso, chando, chirimo. So tine mwaka mina. 4. Tine mwaka mina. Alright, ndanga ndava papi. Na pa 10. Hanzi mwaka upi unodyiwa nzungu nenyimo nyoro? Mwaka upi unodyiwa nzungu nenyimo nyoro? Mwaka unonzi matsutso kana kuti mapewe. Matsutso kana kuti mapewe. So ndima 2. Svondo rapera ndakakanganwa kupa minduro dzachona. Saka svondo rakapera chakaita ndima 3.
tikakupai mubvunzo ndiyo yandakuda kupindura. A, manheru oga oga hanzi zadzisa zvirevo nezwi rakakodzera. Manheru oga oga dash sadza. A, tinodya. B, takadya. C, tichadya. D, tadya. Manheru oga oga. A, tinodya sadza. Number 2, dash kubhora nebhazi svondo rapera. A, tichaenda. B, taenda. C, takaenda. D, tiri kuenda. Saka mhinduro yedu isi takaenda kubhora nebhazi svondo rapera. 3, ambuya dash mangwana natete. Maanswers edu: A, vachauya. B, vakauya. C, vatouya. D, vauya. Ambuya vachauya mangwana natete. So A ndiyo mhinduro yakakodzera. Number 4, nzira iyi dash nepachitoro. A, yakapfuura. B, dzaipfuura. C, pfuura. D, inopfuura. Saka tinoti mhinduro yedu D, nzira iyi inopfuura napachitoro. Number 5, dash mangwanana nhasi nebhazi. A, vakauya. B, akazouya. C, vauya. D, vakazouya. Saka mhinduro yedu isi vauya mangwanani anhasi nebhazi. Alright, so zvokuita tiri kuvimba kuti zvirevo zviri kuenderana netsananguro yapiwa kubva pa number 1 kusvika pana 5. Hanzi nyora chirevo chinoratidza zvaitika nhasi. Saka manga muri suppose kunyora zvirevo zvenyu zvakangoenzana nemienzaniso yatangopedza kuita iyi. Saka takuenda pa number 6, zadzisa nezwi rinokodzera kubva muizwi rinoti kudya. Number 6, kare dash sadza nemubora. Tinoti kare ndakadya sadza dash nemubora. Number 7, nhasi dash mupunga nenyama yembudzi. Unoti chii? Nhasi ndadya mupunga nenyama yehuku. Kana kuti nhasi ndichadya. Okay, tapa number 8, mangwana dash mashakada kwa mbuya vangu. Mangwana ndichadya mashakada kwa mbuya vangu. Tapa number 9, marimwe zuro dash chibage chakagochwa. Marimwe zuro ndakadya chibage chakagochwa. Tapa 10, izvozvi ndiri dash manhanga. Izvozvi ndiri kudya manhanga. So ndidzo mhinduro dzatanga takamirira dzesvondo rapera. Saka tava kuda tatanga chidzidzo chanhasi ndima 4, nguva. Takadzidza nguva ndo yatanga tidzidza. Saka nhasi munechange muchitaura kuti zvataurwa apa ichokwadi here kana kuti manyepo. Muchange muri kutaura kuti zvataurwa apa ichokwadi here kana kuti manyepo, nekuti mava kutosiva we did this. Okay, saka number 1,
vanhu vanokwanisa kurima nguva dzerukungurima. Saka nyorai kuti chokwadi kana kuti manyepo. Number 2, zhizha mumwe wemwedzi wegore. Ichokwadi here ichocho kana kuti manyepo. Number 3, gore rine mwedzi 11. Number 4 now. Nyamavhuvhu mwedzi unozivikanwa nemhepo zhinji. Ichokwadi here kuti nyamavhuvhu mwedzi unozivikanwa nemhepo zhinji. Number 5, huku dzinodyiwa nenhiriri panguva yerunyanhiriri. Ichokwadi here kana kuti kunyepa. 6, rukunzvikunzvi inguva iyo zuva rinenge rava pakati uye richipisa zvikuru. Chokwadi here kana kuti manyepo. Tapa 7, mvura zhinji inonaya mumwaka wechando. Mwaka wechando kunonaya mvura zhinji here. Chokwadi kana manyepo. Number 8, mbudzi mwedzi unozorora vadzimu. 9, chisi izuva remhondoro. 10, vana vazhinji vanoenda kuchikoro mangwanani. Vana vazhinji vanoenda kuchikoro mangwanani. Saka pandima iyi yeka kind of like revision yatakaita muchitaura kuti chokwadi here kana kuti manyepo. Tapedza ipapa. Saka ndikupfuurira pamberi nhasi tichibva tabata kuchitsauko 2. Saka tisati taenda kuchitsauko 2, ndikuda kutaura nemi vakomana navasikana kuti kana muri kuchikoroko ngatiregedzei kukurudzira bullying. Usave unowanikwa uriwe unoshayisa rufaro mwana wevamwe vanhu. Kunyangwe zvikaitika kwauri, ndoda kukukurudzirai kuti hazvina basa kuti wava gredani kana kuti watove kusekondary school. Kana paine munhu anenge achita bullying, enda unoita sei? Pfuurira mberi unotaura ndoda kugadzirisa necklace yangu. Pfuurira pamberi unotaura kunani? Kuma teachers. Muri kuona? Oh man. Okay, yeah. Pfuurira pamberi munodza mudzidzisi kuti ningi naningi vari kutaura zvakati kwandiri. Kana wataurira mudzidzisi, kunyangwe mudzidzisi ane chaachaita nekuda kwenyaya iyoyo kana kuti kwete. Chechipiri ndechekuenda kumba kune vabereki vako uchinotsanangurira vabereki vako zviri kuitika kwauri kana zvauri kuitwa nevamwe kuchikoro. Saka ndoda kukurudzira vabereki kuti ngativei takasununguka, vana vedu vanzwe kusununguka kuuya kuzotudza zviri kuvanetsa. Vanzwe kusununguka nekuti tisu their protection. Saka kana vana vedu vaya vachitiudza, tinenge tichiona kuti mamiriro enyaya ndeipi. Kunge ini ndine muzukuru wangu ari grade 1, anoachitaura kuti ningi naningi vangu vachiti zvakati. Kana iri nyaya yekusada kutamba newe, inguva yekuti tidzidzise vana vedu kuti alright, kana munhu asingade kutamba newe, hapana chakaipa, iwewe unofanirwa kuzvitora so. Unofanirwa kutsvaga umwe munhu anenge achida kutamba newe, kana kutoti kana pasina vanhu vanenge vachida kutamba newe, iva wakagutsikana kutamba wega, sununguka kutamba wega. Muri kuona? Zvisave zvinokunetsa nekuti dambudziko harizi rako, dambudziko nderevava vanenge vachida kuedza kukukanganisa. Vanenge vataona chinhu chinoyemurika, chinhu chavanochiva pauri chavasina, saka voda kukukonzeresa kushaya rufaro. So ndizvo zvandachida kuti nditaure sati tapinda muchirongwa chikamu chiri kutevera.
Saka chikamu chiri kutevera ichi toti chitsauko 2 hanzi zvokudya nezvinwiwa. Ndima 1 zvokudya. Vanhu pamwe nemhuka vanonyanyisa kurarama nekuda kwekudya zvidyiwa zvakasiyana siyana pamwe nekunwa zvinwiwa. Zvimwewo zvinwiwa hazvina kunakira utano. Kurudziro ndeyekuti zvidyiwa ngazvive zvinobatsira utano uye zvine kudya kunopa simba, kunovaka muviri pamwe nekudzivirira zvirwere. Zvimwe zvokudya ndeizvi. Sandoda kuti mubhuku menyu kana pabepa rauri kunyora kwekutanga, kolamu yekutanga, nyora kuti chidyiwa. Saka kumberi kwekolamu wochinyora kuti tsanangudzo, nekuti tichakudza chidyiwa totsanangura kuti chidyiwa chakamira sei. Alright. Chidyiwa, mukolamu yechidyiwa nyorai kuti rupiza / ruteno. Rupiza kana kuti ruteno inyemba dzinokangwa, dzokuyiwa kana kudzurwa, dzozobikwa kuita bota kana kuita usavi. Vamwe vanoisa dovi, vazhinji vanosevesa sadza. Runonzi rupiza kana kuti ruteno. Alright. Takunyora chidyiwa zvekare. Mangai. Mangai. Chibage chakaoma, chotsokonyorwa, chobikwa, chinonzi mangai. Mashakada. Mashakada mupunga unobikwa woiswa dovi womonwa, unonzi mashakada. Mupunga unobikwa woiswa dovi womonwa. Nasi ndoda maybe nasi kana mangwana ndoda kumboedza kubika mashakada ndibikire muzukuru wangu. Neni ndonga zvinonaka. Mashazhare kana kuti manhuchu kana kuti munyuchu. Chibage chakaoma chikatsiwa chobikwa. Chibage chakaoma chikatswiwa chobikwa, ndo anonzi manyuchu. Alright. Derere kana kuti gusha. Derere kana kuti gusha. Guys, you know what? Muzukuru wangu anoda derere zvisingaite. Ipapa achiri kucresh right now ari grade 1. Anota kana ndabika derere, kana enda kunotorwa tichingopinda mumba kungofura door, anobva ati nhasi mabika derere, you know. She loves it. Ndo favorite yake. Hanzi derere kana kuti gusha muriwo unobikwa nehundi mutyora, unorembuka kana waibva. Kune mhando zhinji dzederere. Alright. Mumhare kana kuti mafushe kana kuti mupare kana kuti mushosho. Chibage chinyoro chinoomeswa mushure mekubikwa. Saka pari kutaurika nyaya dzechibage, chimwe manhuchu, chimwe mangai. Saka ngationgororei kuti zviri kutsanangurwa nenyaya yezvibage iyi ndezvipi. Uyu unonzi hanzi mutakura. Mutakura chibage chakaomeswa chinobikwa chakasanganiswa nenzungu, nyimo kana nyemba. Okay, asi chibage chichandataura pamusoro apa chandabva kutaura, regai ndidzokorodze nekuti nini wachona ndandisingatozivewo. Hanzi mumhare kana kuti mafushe kana kuti mupare kana kuti mushosho
apa red flag. Zvinhu zvinogona kuya pabvunzo ende zvikatouya ka unogona kutokundikana ipapapa. Hanzi chibage chinyoro chinoomeswa mushure mekubikwa mumhare, mafushe, mushosho kana kuti mupare. Alright, zvakanaka kuzivawo. Mufushwa kana kuti mutsotso ndinoda zvekuti muriwo wakaomeswa. Uwo mazuva anogore rapera reCovid iri tantakutya taziva kuti zvichawanikwa nezvisingawanikwe ndezvipi. Ndakanotenga muriwo wangu ndikafusha ndonga ndichine mumwe wasara mbichana mufushwa. Saka hohwa chidyiwa chinorimwa kana kumera choga musango. Hunomera nguva yekunaya asi humwe hunodyiwa humwe hunouraya haudyiwi. Saka hohwa haikona kungoti ndaona hohwa ndakutonobika nekuti une nzara. Humwe hunouraya. Saka unotoda vakuru vanoziva kana wakatodzidziswa kunzi okay, uyu ndiwo unodyiwa, uyu ndiwo unouraya. Maputi chibage chakaoma chakakangwa. Kune dzimwe nzvimbo vanomati mandire. Ndichikura baba vangu vaida maputi, saka ndaigona kukanga maputi nekuti ndaida kuve mwana anofadza baba wake. Mandire. Mandire chibage chava kuoma chinogochwa kana kukangwa. So maona kuti hanzi maputi chibage chakaoma chakakangwa. Okay, maputi kana kuti mandire. So apa pasa pabva vataura kuti mandire chibage chava kuoma chinogochwa kana kukangwa. Zvinhu tu izvi zvinhu zvakafanana zvine kamutauriro kavanobvunza kakada kuti siyane mbichana. Apa vati chibage chava kuoma mandire, maputi vati chibage chakaoma chinonzi maputi kana kuti mandire. Saka zvinhu tu izvozvi minduro imwe chete. Chidokohori inzungu dzakatsiwa muduri. Okay, chidokohori inzungu dzakatsikwiwa muduri dzisati dzatsetswa paguyo kuita dovi. Iyi kai ndo ningikini mubvunzo unogona kuuya uyu. Saka unenge une ungwaru ukatopota watobata watoisa musoro mako watoziva spelling yechidokohori woziva kuti inzungu dzakatsikwiwa muduri dzisati dzatsetswa paguyo kuita dovi. Mbwire imhunga kana chibage chinokangwa chokuiswa choiswa munyu, upfu hwacho hunodyiwa hwakadaro. Mbwire taida komana tichikura guys. Kana manga musati mambodya mbwire yedzai kubika nekugadzira izvi zvatiri kuita nhasi. Ana mufushwa zvinhu zviri nyore kugadzira uye zvinhu zvine utano. Ishwa imhando dzezvipuka zvinobhururuka zvinobuda pachuru nguva yezhizha, dzinodyiwa dzakangwa. Madora, my favorite too. Madora imhando yemakonye anodyiwa, abikwa aomeswa. Chimukuyu inyama yakaomeswa. Mabumbe imhodzi dzakaoma dzamapudzi kana dzemanhanga dzakakangwa dzikatswiwa dzozobikwa. Wow, mabumbe ansandambadya. Hanzi imhodzi dzemapudzi kana dzemanhanga dzakakangwa, nokanga first dzobva dzazotswiwa dzozobikwa. Nopi inhanga kana shamba rinoseswa rochekwa robikwa
nokusikwa pamwe chete nedovi. Nopi. Nopi dzinonaka. Sadza, chekudya chinobikwa nehupfu hwakasiyana siyana, sehwechibage, hwegorosi, hwemupunga, hwezviyo, hwemhunga nehwemapfunde. Nyama. Nyama inobva pamhuka dzakasiyana siyana, semombe, hove, mbeva netumwe tupuka. So regedzai tichipedzisa zvedu zvanhasi takunyora zvikwata zvezvekudya. Okay, apa tapedza zvandanchikudzai miriwo iyi, zvidyiwa netsananguro yazvo. Saka iye zvino tava kuda kuita zvikwata zvezvekudya ndokupai mibvunzo tobva tazopedza. Saka svondo rinouya nemuvhuro ndinenge ndakuuya ndichikupai mhinduro dzemibvunzo yanhasi. Alright, zvikwata zvezvekudya. Nyorai papeji renyu, munonyora kuti zvinopa simba, column yezvinopa simba. Munyora kuti zvinosimbisa kuwedzera mafuta mumuviri, imwe column yechipiri. Munyora kuti zvinovaka muviri, imwe column yechitatu. Munyora kuti zvinodzivirira kubva kuzvirwere. Alright, tikutaura zvikwata zvezvekudya. Saka zvinopa simba, isadza, tonyora kuti mupunga, tonyora kuti manhuchu anopa simba nezvimwe. Saka izvi tangopiwa mifananidzo yezvishomanana zvinopa simba: sadza, mupunga, manhuchu nezvimwewo. Okay, takunyora zvinosimbisa kuwedzera mafuta mumuviri: nzungu, dovi, mukaka nezvimwewo. Zvinovaka muviri: nyemba, hove, mazai, nyama, miriwo nezvimwewo. Ndizvo zvikafu zvinovaka muviri. Saka zvekupedzisira hanzi zvinodzivirira kubva kuzvirwere: michero, miriwo nezvimwewo. Saka kana tichikwanisa, paine mabhanana pamba, mubanana inokuti tichikura kuseri kwanga kuine mubanana, ana mango, zvese mapichisi, magwavha, michero yese iyoyi. Saka tikakura tidya michero nemiriwo yakawanda, kwete kuzongowanzawo nyama chete, zvinenge zvichida balance, tinenge tinokura tine utano. Hanzi ipai mhinduro pamibvunzo inotevera. Number 1. Sadza rinogona kuseveswa ne: A, mbwire mbwire, B, derere, C, mangai, D, mandire. 2. Vanhu vanokurudzirwa kudya zvekudya: A, zvinovaka muviri, B, zvinotapira, C, zvinoitisa zvirwere, D, zvinovava. 3. Ndezvipi zvinoiswa dovi pane izvi: A, mangai nenyama, B, mandire nemufushwa, C, mashakada nenhopi, D, derere nemashazhare. Tapa number 4. Ipa kudya kunopa simba: A, michero, B, howa, C, nyama, D, mashazhara. Saka makolamu atangachita ezvikwata zvezvekudya tinofanirwa kuziva. Havana kuisa zvinhu zvakawanda but zvishoma zvavaisa ipapa
tinofanirwa kuzviziva nekuti vachazotibvunza mibvunzo. Hanzi ipai kudya kunopa simba. Saka tapa number 5. Chii chakanakira kudya kune utano? A. Kunobatsira kuvaka muviri. B. Hakudhuri, kunowanikwa pachena. C. Kunonaka zvakanyanya. D. Kunobikwa zviri nyore. Alright. Number 6. Ndeipi tsumo inoreva kuti ane zvishoma ari nani, hazvienzani neasina? Apo vakuda kuona kuti tsumo munodziziva kusvikira papi. Pa number 7. Nderipi dimikira rinoshandiswa ukasvika vanhu vapedza kudya, zvikuru pamabiko? Alright. Tapa number 8. Ipa kudya kuviri kunofanirwa kushinyidzwa kana kwabikwa, zvinombonzi zvishinyire. Number 9. Ndezvipi zvidyiwa zvinonyanyisa kudzivirira zvirwere kana zvikadyiwa? Number 10. Ipa kudya kumwe kunodzurwa musango. Ipa kudya kumwe kunodzurwa musango. Number 11. Ipa zvidyiwa zviviri zvinogadzirwa kuchishandiswa nyemba. 12. Chidyiwa chehupfu hunodyiwa husina kubikwa chinonzii? Ndoda kutozochigadzira chidyiwa ichi, ndachifungiswa panapa. 13. Chii chinonzi mandire? 14. Ipa tupuka tutatu tunopa nyama. Tupuka tunopa nyama. Muri kuona hazvina kunzi muka, saka vakupai clue pakunyora kuti ipa tupuka. 15 ndiwe kupedzisira zvanhasi. Ipa zvekudya zviviri zvinobva pamombe. Ndatenda guys nekuuya pano tichidzidza tiri tese. Kana pane zvamusiri kunzwisisa, kana pane zvamunoda kuti ndishandure kuitira kuti munzwisise zviri nani, sunungukai kunyora kana kuya kuinbox kwangu. Ndiri pano kuti tibatsirane kuti tibudirire pabvunzo dzedu. Saka tisati tapedza toita memories verse yedu iri kuna Mapisarema. Mazwi emuromo wangu nekufunga kwemoyo wangu ngazvigashirike pamberi penyu, o tenzi, simba rangu nemununuri wangu. Amen. Ndinoshuvira utano kwamuri mese nekuchengeteka. Ndinovimba tinoonana zvekare nemuvhuro svondo riri kutevera. Ndini wenyu Tete Chichi.